President Mnangagwa has accused foreign actors of funding a campaign to damage Zimbabwe's reputation ahead of the SADC summit to be hosted by Zimbabwe on the 17th of this month. Achipiri mwisho muri Zimbabwe tona kuti pana pamutikambiri nyika anoblema aiwa vanhu vekune dzimwe nyika vachida kuda kudisrupta the summit. Vamweni vachikumira vachiti aiwa is the one who is disrupting Zimbabwe. Sabina mashoko anomuda nyuko panapa muHarare Times noti bo subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda vanyora vachiti Mnangagwa claims there are efforts to reverse the gains of the liberation war by spreading false information about Zimbabwe. His statement comes amidst the continued crackdown on human rights activists who are alleged to have been planning demonstrations during the summit. Mnangagwa was addressing mourners at the burial of national hero Makete Ndebele, also known as Jeki Mpofu, at the National Heroes Acre in Harare today. Domashika nobuda panapa tuna aiwa mutungamiri wenyika anoyatara mashiko ekuti pane ma-efforts aiwa ada kurivesa magain e-liberation war vachispreada aiwa information inhema pamusoro peZimbabwe. Mashoko awa anobuda tiona aiwa munyika yeZimbabwe tiona pane crackdown kana kubatiwa, kutochewa, kuabductiwa kuitwa kuma-activist emunyika yeZimbabwe achiti aiwa ada kustopa vanhu vese vada kudisrupta his summit kana his chairmanship. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vina comment section medu musakanga no subscribe, like, turn on the bell icon.